Hapana zvimwe kabwezi. Aiwa ngasatore labha iya clash. Ndikufona mudhara. Iya asuda clash. Ndiyasuda clash. Hello. Avatanga zvako manava. Atifeta katongwa nemasaladi. Pamwe wewe utoriuka mukawani. Ngwakwa kwesu tingagadhe yati tichezi taakutotongwa nemasaladi. Baba vako ndanotongwa. Onjo. Salati. Akomana yatanga zvebroti naserendikira. Aiwa. Ngwere airambe nyerere. Ngwere. Regai timbonzwawo ngwere akomana. Ngoma muriseko mukoma. Apana varise marounds. Marounds bombed. Tanga satamboonana muno mukubva musuya we. Kubva musuya we pakamhanya vanhu zvakaomarara paipa ndasandadzoka kuchida. Uri sei zvako? Handinani mukoma meno muriseko. Magitari boy. Magitari ari bondi waya mina muri kuona mdara. Iwe chichakaitika silent. Ngasatonge pamwe takuda kusependa yana kusvika pakuona namahara. Maiziya mdara? Right. Mdara. Uyu muwangu uyu. Right. Ini naye takatopa panzibuda mboro around muri 2. Mutore mari yamuri kuda. Right. Na chipazi. Right. Mdara, ndachipazi atiri munhu wafonera. Maiziya mdara? It's blot. Usaona mwana mwangu. Ndikuda kubata. Usameka left komiki. Usatize topic yanika. Pampacho mwana mwangu. Kana wakuru mwana mai. Wawanza paniki. Wakupanikeko. Iyo ndori kuyanika mpano wangu. Mira ikila. Mdara. Mira chivata kubagadzirisa. Ndano ndimashavi urombi, you right. Alright. Opa mari ndopa unarambwa mari but tozotanga zinzwisana panapa. Right. Chimira ikila. Apa ndezvemahara. It's quite blot. Patapuwa mari. Vabatika auye. But unotiyo blot. Iyo watopuwa yako ndipuwa yangu. Zvakanakira inini newe wani mwana mai. Mukoma. Ngasadaro mpano. It's quite killer. Zvekusoka kudaro ere mpano. Ndofunga ndonyaya yozogadziriswa killer. Mira timbompa mukana tingonzwa pamwe ndonyaya. Ngwaka na Jimmy unorwei. Aiwa ndirwisane nezvo vari kungotanga vari kuzvimhupukiro zvavo. Uona kuti chiri. Ndobvisa pachene ndo. Asi kukechwa usakechwa zvako. Boys hapana kana kukecha kwawana kukecha ndiplecha. It's quite boys kan mira mina muzo. It's got blot. Couple clash 5 days ela. Ndakuzima. Oh no. Bona terende